Mairudo. Maspera. Zviri sei? Maspera zvedu. Papisana. Amusikuona zvatangopfeka tese maflora wa. Datsva. Kupisa kunze kwacho. Unotomboda zvinotunura. Nditsvage kana chekugara. Muda kugara? Chigotanda kuti ngaite. Hapana kana. Zvinomuda kutandara mapedza basa. Poruda handisi paangobuda achienda kuchikoro. Ndikati ndingasara hangu ndichiti ndatomborara kaipa kubva umuko. Handiti. Mamboswere? Izvozvo ndada kutoita ndigeze ndirare ndimborara. Usiku hwacho munozoite sei kana morara? Mairudo ava. Otherwise zviri sei? Kuri bhozvako. Ndinozoti kuno kwandinazo kuziva location yetinori. Amurizivi here? Ndotozoda kutoti kwese kwamunozwa mongopota muchingondiperekedza. Mairudo hamuna kukurira muno here? Handina kukudza. Handina kukurira. Ko makakurirawo? Inini baba vangu vangange vakapuhwa basa rekuti vanoita kuUK. Alright. Saka takakurira kuUK muchindoona kudai so. Mairudo. Makore kugara kuUK. Hamuna chamunondiudza chaQueen Elizabeth kai. Taisheka naye henzi kudai. Kozi vaingoshanda basa 1 nababa vangu. Baba vangu pakambani uyu anonzani Elizabeth. Vaishanda muofisi imwe ndovanga vari assistant vavo. Saka ndokwatakakurira. Saka muno kuzongodzoka kuzongobvopa akazongofa ofisi yese yakabva yarinovetwa vanhu vakabva vachinjwa munongozioni. Mairudo pamakauya pano muchigara pano tichigara tese semaroja kudai makamboti makakurira muno ino. Unongosingadi kutaura zvakawanda ka vanhu tozoti amubhirifi. Saka tinochizongomira ipapa ndatoona kuti maasawero wangu so igenchira tsokudze zvese. Saka maita sei kumati Queen Elizabeth kuLondon? KuLondon maita sei? Munozoti time yekupisa inoi tingadai tiri kakubichi kwacho. Musandiudze. Takasunga tutawe takapfeka zvomukati chete. Saka ndosaka ndakazviona Mairudo kuti mune katexture kechirungu. Makangoona zvinhu zvandongoita. Aiwa ndakazviona unyepe amunyepe. Takagarika munoziva kuti kuUK. Kunyepa. Mumba maQueen Elizabeth taitota madiro tikati nhasi tada kumboenda kwaQueen Elizabeth. Todzoka kwababa. Ikoko kwamamuri ikoko icurrency inonzi currency. Currency? Kana muchiti currency mukuti currency Mairudo. Currency yekwe inonzi. Taingoshandisa kama US dollar yese kanongopinda munyika dzese ndoataingoshandisa izvo. Meshandisa ma US dollar? Hatina kana taingoshandisa 1 iyoyo ndo inongoshanda kuno futi. Ko airport inonzi airport yekwenyu ikoko yamaingoita bus stop yamainokwirira nekudzika inonzi iko airport yeko. Robert kenzi mother airport hadzichinjwe. Robert tinongonosvika toburukira futi kuRobert UK inenge ichinzi Robert UK International Airport. Yepanapa handiti yedu futi Robert hadzichinjwe mazita airport chinhu chimwe chete. Robert ingori ndozita anongoshandisa ndingatengokwira iri 1. Saka haiwa pakanaka. Amairudo mukaenda kugesa chinhu 1 chandakavenga muupenyu handidi kunyepera handidi kuitwa kunge ndisina kukwana so next time musai muchindudza nyaya dzekunyepa dzisina basa handidi. Nai mother makambokuenda here munondiudza kuti ndikunyepa? Iwo wakazingwa kundibvunza zvemaairport ndinozvisira kupi kana zvekarenzi yeko ndinozvisira kupi. Indiri kuti inyaya dzekutandarisa vati kuri kupisa. Saka isi takuita zvokuti kutonhorere. Kutonhorere tichitaura nyaya dzekunyepa dzechokwadi tongozanganisa. Kwete kuda kutondipinza mukoti inonge inonzi mhaka yandapara. Akangwarisa mukadzi iyeyo.